Lakini hapa mbele mambo mtasa. Yesu alichokuwa. Ndio nimepata kwa nini? Baba parafini likawaona ukama wetu ilikufanya na mwana wake ndio mtu mzukuru yetu best friend yangu. Muna 2014 mwana wa baba parafini akaita sawana ni moti vakuwara zvakaipisisa saka baba ruda mari yekurapisa mwana baba parafini ndio paakabva auya kwandiri kumba ii ndandichikugara namama wangu mukumu baba parafini akati mbuya tatabva kusheya mukana nemari baba parafini akati mbuya tibatsireiwo nemari 1000 ndati 1000 handiioni pangwasha asi 500 ndinodini ndinoiona handapa mukwasha 500 vaenda kodi korapisa mwana handinozomboteera kana kobvunza kuti maapa after 3 months mukwasha akabva auya zvazi mbuya inini ndakundikana kudini kuona mari yekukudzorera nekuti urwere hwemwana uri kundodini uri kundodara saka ndafunga kudini kukupaiwo munda yekurima mbuya ndikati zvakanaka zvazini mama wangu hazviiti pamukwasha kuti mupa nemunda muritwe munofanira kuti kuenda kwasabhuku mwana wenyu aripo kuitira mangwana mukwasha parafini akabva abvuma mangwana acho bvauya nemukadzi wake nefirst born yake tambuzai parafini nelast born yake kuwakomana anozi Stanley vataenda kwasabhuku namai wangu svikei kuna sabhuku akati sabhuku inini ndapa mbuya madhudhuru ekudini ekurima ndakundikana kudini kubhadhara mari yake sabhuku akati hapana chakashata pakana madii mawirirana isusu ngatiende kumunda kwacho toone pamapani patatoenda nasabhuku namai sabhuku namai wangu nefirst born yake nelast born yake kuwakomana nemukadzi wake patapangidzwa madhunduru matatu sabhuku akabvati kubva nhasi iwe waona urikugara mukicheni yamai wako hausi kubvisa mutero ba chitotanga izvozvi zvekuchibvisa mutero ngokuti mundo wakuti ani wakuti iwewe ndikati zvakanaka ndatotanga 2014 kubvisa mutero ndichitobvisa mutero ndichirima munhu muna 2023 mwana wasaparafini akabva atengesa stendi yake nedzimba dzanga arugara saka munhu wakatengesera anga amushaisa pekudini pokugara anga uda stendi ndopakabva atiza bhaenda gasi kugarawo matongo evanhu ari ikokoko ndopakabva atanga kuchiya kohira minderuya vachiona mandigora yabva atengesa bvapiwa mari bvawapangidzana minda saka isatundozwa zvinhu zvegumba wataramba takanyarara noumwe wangu muzhozi tanyarara kudaro after 2 weeks watopiwa mari dzawo wakutohya mari ndopakakauya mwana wasaparafini zvikazi mbuya ndauya ndikati kwakanaka here wangari musesondi zvikazi ndauya kuti imimi timudzorere mari yenyu totora munda ndikati zvadii zvikazi ngoti tawana bhaya ane mari uyu munda amuzi kuti waubhadhara here mbuya ndikati muzukuru andi wakandipa munda vakanipa munda ndiani ndibaba vatomhanya pakarepo nguva shoma baba asvika nemukorori vakatanga ndikati kwakanaka here mukwasha kwazi hamusiuiziva here nyaya yacho ndikati yei zvikazi mukomana wangu anditi auya pano ndikati munei maita varume 2 ini ndiri mukadzi wana apa tiri mukicheni nyaya dzenyu hatichadzigoniba sinzi mai yangu wacho akatofa futi yanga iri witness yangu munda makandipira kwasabhuku saka ngatidzoke futi kwani kwasabhuku ndikombondidaidzira ini pana achadudie kumuona vandawasiya wakagara mukicheni vandatobuda ndatoenda kogeza ndandatoenda kuchechi manhero acho ndichingobvawo chechi vandatoona semone kwasabhuku patatoenda kwasabhuku kuya ndopandakasanganawo noumwe wangu anga atorerwawo mari achipihwawo munda uya taako kudare kuya saparafini akati ndowadzorera mari yavo vodini wodidzorera munda wangu woti munda wakubhadhara ndawana bhaya mandigorani ane mari wadare wakati hazviiti saparafini onei munhu wane 9 years ari kurima nhasi makuti moda watorera muda watorera pakudini makadii kupiwa mari ndimandigora panguva yamakaita problem dare bvararamba nyaya iyi asaparafini bvadambobvidzuka akati handiteereri zvedare rinoba hanzvadzi yangu ndiyo paakabva ati saparafini maujaira kudhirira dare muri murume mukuru kana mangobvidzuka muchienda mudare munhu hamuchazofi makauya kotongwa mukaitsvara ndopaakadzoka bva agara saparafini nyaya yabva yachidozi haitiba minda ngaigare nyani ina zhose namirioni tatogara 2024 tauda kotochera makomba epfumvudzi kutosvika mwana wasaparafini atochera makomba mumunhu vandatodzoka vandatorawo mwenguya nemupurisa wasabhuku
Ndikati hambai muone wazviona hambai kunani kuna Sabhuku. Sabhuku ari kubasa pana acting Sabhuku. Atauya pana acting Sabhuku akataura nyaya iyi akazi inini chimirai ndede kodii kuona mwana wani wasaparafini wacho. Vaenda zvikazi ndadzoka asi mwana wakusaparafini ati waendawo mangare kukoti kwaSabhuku handidi kwashe handidi hapana anogona kunditonga mukoti ndokwandinoda ngokuti mandigora bhaya wangu ane loya ndorichandimirira pai mukoti. Sabhuku acting Sabhuku bvadzisa masoko kuda Sabhuku akati aiwa hamufaniri kuenda mberi pamuri wehukama chitorarai filmu naacting Sabhuku nehanzvadzi yako muende kupi kwabasa parafini. Akatoenda kwabasa parafini kuya hanzvadzi yangu bvayatinza nyaya ndikazisa parafini handisi ndiziva kuti mbuya matorerwawo muno wandiuziva ndiani ndizvozi kazi saka zvozi wazvakatorerwa pakudini nehanzvadzi yangu kazi zvozi ati ndaakuda mari kazi angati ndaakuda mari makanditorera mari yake haumenezi nevhenezi mune mari yake uchitanga zvozi nhasiti ndauda mari ndikazi inini chiyararai nyaya yenyu mangwana ndifuma kuende kumunda kune mwana ndodoguri vaatoenda kumunda kuya mangwana acho haana kuti panhukuru zuva rechipiri ndo pakazouya Sabhuku akati parafini ati endai kwese kwamunoda asi handidi kwaSabhuku handidi kwashe haugoni kunditonga ini ndinoda kukoti ngoti ndine loya rinondimirira mandigora hatakatengesera munhu masoko adzoka kudaro hatadzi yangu ikatodira ndayataurira Sabhuku bvafonera ishe zvikazi nashe ndagara nyaya yazvose takatonga mvaisira panzira ndichidi ndichadzikayo asi parafini takamudusasarire munhu apa parafini aramba ari kurima munhu saka ndauda kubva ndadzika ndishe ndione minda yacho siri makabhurirana nani nazvose mimi chigarai pamunoitira mitingi parodhi ndinobva ndichadii ndichamuonera ndakatoenda naona maestekeni Sabhuku nevamwe naona Sabhuku naona Sajose ishe uya bvauya akati parafini ari kazi parafini ati handiuyi bandagara kuti ishe namandani naSabhuku hawanditongwi ndiwona ndinoda loya uyu ishe akati ini nyaya dzesara parafini dadini ndaneta nadzo hatimugoni pazveshuwa parafini yazvose yacho akangobvisa mari yandakataura parafini takandonisa kuti ndichadini tichadzika saka inini chiendai mberi kuda parafini kupi kukoti kwacho modini moenda ikoko. Sabhuku akati inini chandinogona kukupai tsamba inongo kuti ndimi kubva 2014 ndinowaridzei wemunhu wamurudini wamuri kurima abva tatopiwa tsamba iya ataenda kukoti kuya zuva rekutanga saparafini akabva ati nyaya yekupinda mukoti ndikazi nhasi haiiti vamwe kuti loya rangu harina kuuya zviuriri musira zvikazi Major Street anomirira umwe ndiani loya naMajor Street zvikazi ndiloya zvikazi saparafini kudai mufoni mozotipa mhinduro vatambobuda vaafona vatazodzoswa zvikazi loya rati nhasi handigoni pandinokupai dheti repamberi vatapiwa dheti repamberi taendazve saparafini bvapa same statement Major Street vatibudai mufoni vabuda bvaafona vatapiwazve dheti repamberi kechitatu ndopakazouya loya rauya rakabva rati auye timboite hearing panzara vatatoenda tese sekendisa Sabhuku aripo hanzvadzi yangu nauyu namandigora nyakutengeserwa lendi ndokwakada kubva watanga kutaura nyaya dziya mandigora kuda kupindira ndedzemwe kati mandigora uri kukwana papi pakapana vanhu minda wanga usiku iwe utozi ndiwe bhaya welendi ndiwe urutsvaga zveloya nhasi wakuda kubviringidza nyaya hachikudapa mandigora bva akuda loya bharati nyenini yese nasaparafini inongosiyana chakurusiyana ngechekuti saparafini ari ndakakupai temporary imuti makapiwa zvachose ndikati aiwa kana akatipa temporary tsamba yaSabhuku ngaende kopiwa ndiSabhuku zvika Sabhuku atowarwa iri tsamba kati ine temporary loya rinoita 11 years zvikazi nyaya yenirudini ekuda unezi dai makumadzishe zvadii tikati akaramba second Sabhuku yari apo ndiye anodini akatatu kutoshandisa zvazveshuwa akaramba parafini akatoenda ikukoti zvikazi angatipinde mukoti tapinda mukoti loya rikati ine handisiri prepared kumirira nyaya kati parafini arongorima minda isakagara ona iyi ndiyo minda yatinototemba kuti tinoona sadza kwazi tapiwa zvedheti riya tazoenda kaka chi4 saparafini hana kuya pakabva pauya loya riya bvaratidaidza futi zvikazi nyaya yenyu kutenderedzwa neparafini isodzi ngekuti izvozvi zvaatori mamunda arotokohwa ada kuti isizeni idini ifana mimi nyaya yenyu ita kupinza mukoti katapinda mukoti nyaya yenyu ida utoenda kwamambo kana atadzika kwani kwashene kwaSabhuku atazopinda mukoti Major Street vataurawo same statement zvikazi mimi nyaya yenyu inofanira kuenda mberi
loyabva razongoti inini nyaya yenyu yazoshatirawo pakuti tsamba yamapiwa ndisabhuku yakanyorwa neshona, saka haidini haidi kumira naye mukoti ba, asi nyaya yenyu takuidhisimisa muno kuti mudini muende kwamambo. Ndati hapana chakadini chakashatawo. Same day tatouya nehanzvadzi yangu naRaymond Jose nasekretary bhuku, tatouya kuno kubva taripota nyaya yedu. Taripota nyaya yedu tapiwa date ra4. Tapiwa date ra4 tatatoenda same day vapiwa semoni baba Saparafini. So fuya tiri kuya kuno baba Saparafini hana kuno. Baba Saparafini akabva ati mwana wake akabva aenda kuna sabhuku. Zvikazi ndabva kwamambo Mutasa, ndataura namambo Mutasa ati kwazi dare rakupinda muswani wa18. Hachadzi yangu ndikati mambo Mutasa hangu taura nemunhu. Ndati tataura nana sekretary wamambo Mutasa vangu zvaidini zvaizwisisika. Isusu ngatiende todini tobonderere mberi. Ndo patakauya musi wa4 patatosvika baba Saparafini hana kuno. Saka nhasi ndo patachidzoka nedare topanda kugomuka. Alright. Ndiyo, tsamba yemutu akaisabhuku yamakati yakanamboda zvodazi yaina washona. Iko kudare kuchizi interpreter basa rake ndiri munhu utaura nezvaunoita. Lawyer rachero ndiani? Chibaya. Vamos parar de sombreros. Namira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira padara mambo Mutasa. Zvese zvechokwadi. Zvese zvanenjitaura ndezvechokwadi. Ndikachibatwa nemhosva. Nekuti nyika ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsire. Mwari andibatsira. Totaura hangu. Ini mwana wangu akanga aenda kutengesa matengu kuinyasoro. Aibva aenda kuita tsaona nemoti. Aibva anongwa nemapurisa. Akatorara mutara zvekuti anga atonyara. Ndobva ndafondwa nemapurisa. Baba Parafini tanonga mwana wenyu. Tatomisa Marusape muchipatara. Saka ndakasumuka tikaenda paRusape. Tikaenda kuona mwana wangu. Ndamona aripo ndakazokumbira. Ndionai kuno mwana wangu kuwara kwaita kudai. Handina pandinorara panenji chingete mwana wangu. Saka zvingaita here kuti mundipo transfer kuti mwana wangu arapi ndoko haona kuchipatara. Zvikanzi nadhokota alright zvakanaka here. Mota munoiona here ndikati ndichaedza ndipo ndinogona kuti nditakure mwana aende kurapiwa kwa zvikanzi alright zvakanaka. For sure ndakatora mwana. Ndikaenda naye kwaona akarapa. Saka zvanga ari kurapa mandikuona semwana akanga akuwara ndakaenda kuzokweretsa mari naMiriam. Ndichiti imimi munoita here ndikubva mudongo. Mari iyi kana ndatsvaga ndodzorera. Zvikanzi alright zvakanaka. Zvadaro ndakatsvaga mari yakatora nguva yakareba. Kusvikira yaibva yazokwana mari yaita
kuerenga neyaJozi yakabva yaita 700. Ndikaenda nayo panana miri mbomba kwao pachekete. Waibva wati inini mari hatitambiri bamba ikwaSabhuku. Kushuwa ndakaenda kwaSabhuku. Ndikasvika ndikati ndaunza mari iyeyo makandibatsirai, makaita ini makadii? Makotanga nepekudzosera mari. Amunotanga tuda pamakakwereta. Makakwereta mari. Sorry, pandakakwereta ndakakwereta iri 7,000. Sorry, 700. 700 Jose. Makakwereta. Vamati muchaidzosa sei? Ndikati inini mari muchambobatira munda wangu ndotsvaga mari, kana ndazotsvaga mari munda wangu ndotora. Amutauri kuti azi ndakati chimbobatira munda wangu ndozotora. Kubva musuwo makapiwa mari nemusuwo makazosera mari yakatora time yakareba sei? Yakatora nguva yakareba. Yakareba sei? Inotosvika kuma ranga kutosenzera gore rechiteti 30 years. Sorry, rechi11. Yes. Dai yanga iri mari yenyu yanga iri mubengi yaiwana interest yemari iyi pagore changamira handichazivi kuti waizoita. Kana iri 10% peannum, it means yaiwana almost $70 per month, per year. 70 times 10 is 700. 700. Saka interest iri mubengi yanga 770 plus 700 yawakapiwa yacho kuita 1,470. Tikuti interest at back rate. Kana chiri chimbadzo ye 100% yapeyana, which is $700 per annum. By 11 years is 7,700 plus 700 is 8,400. Ndizvo here bambo? Ndizvo. Saka ipipi mari yamakatora 700 uye makungwa 700 pa 13 years. 11 iyo nyangwe 2 years. Pa 11 years mari iyo haikuri, yakandomira. Mama mutora mukadzi kuita dofu rakaita dofu reisingazivi mari kushanda kwemari, kuti $500 yawakatora 11 years ago. Unonzwa? Ungodzosera futi muno $500 iyo. Handikuita munhu mubenzeri. Uri kuita munhu munasikafunga. Dai wanga watonditaura kuti mambo zvandakaronga ndandakati bata minda iyi iri 3 and ndikatadza kubhadhara after 2 years minda miri yobva yaita yako watanyorerana wozodzosera kuwani kwandiri zvairatidza kuti munhu anenge chokwadi kabudi kari kutaura noti kuti unonditi bata minda rima 3 years rima 13 years munhu achirima minda yake wozouya musi ndaine mari yako ndaine mari yako after watengesa futi mundu wacho kechituru wauda unyepewa neloya ramandigora mandigora haana kumtengesera munda. Izwa parafini handiweyo kutanga paparafini akauya nechitsotsi icho nduziye hwawe chi6 kana 7 kwahondi ane chitsotsi ichocho. As long as mwana wako apora iwewe ndozvazviri musoro mako, so long mwana wako apora zvimwe zvitozozviona mberi, zvino wakuzviona zvemberi. Kana wafunga bambo kuti udzosera munhu mari yake, uda kutora minda yake, munhu yakudzosera minda iyi
at her cost, not your cost. At her price, not your price. Because one, hakuna munhu anoita enter into an agreement nemunhu, an open agreement like that one. Yekuti munhu unozozi pawaiwanira uzodzosako 500. And if you calculate with 13 years from now, that's 2011, 2012. 2012, wanganonga kuti wakutoa kuziya US dollar. 2012, wanganonga kuziya US dollar. $500, 2012, waitenga stand kuzimta. Maria mtu anaweza $500 in 2011, 2010. Waitenga stand kuzimta. Manta. Ini makatocheketa Maria mtu. Ini kuita musoro manje ni Maria mtu. It's not about odorera goreni. It's about waidorera rini. Iwewe for the past 13 years wakatenga mabhuku mangani bhukani. Neanda wichezi but wakatenga ngani pa 13 years. Warume tokuzeni nye kusatenga manda wewe. Unotenga yapera usakatotengerwa nemukadzi. Kuzoroti wega waona kuti haichaitika unopinza gumbo yobva unozototenga ivo. But otherwise unopinda mushopu kuti ndikotenga underpin akashoma. Handiri kuti chimboimagine iwe pa 13 years wakatenga ngani kana bhutsu, wakatenga bhutsu ngani kana nyangoro yemabanana ari kurima mabanana wakaenda kumarket kangani. No bad example. 13 years atotoanesa zvese kupinda mumagumbezi nemujinga yawako Haisi 13, 11 idzo kupinda mumagumbezi nemukadzi wako kutanga kuti 1 kutsvaga mwana, kutsvaga nhumbu, usati watsvaga mwana, kutsvaga nhumbu. Kuti 1 handisi wobva warowa jackpot, nhumbu yobva yabata, yobva yaita 9 months, yobva yabara, which means wasara nechi 10 years. Pagore rekutanga wapinda mumagumbezi wamitisa mwana watobarwa, andi abarwa ari kutobuda mugore rero mwana ane 3 months rikuvhute rwatodona. Ndizvo vamwe wobva aenda kuti gore rechingani, rechipiri, rechitatu, rechina, rechishanu ECD, rechitanhatu grade 1. Saka ukakwereta mari yemunhu, kugara nemari yemunhu, kubva uri kutsvaga nhumbu kumitisa mukadzi wako kusvika mwana iyo wabara apedza grade 7, uine mari yemunhu kokuzoti manje ndauya nemari yako. In 13 years makambani magari akatanga akabroka. Ndi mangana in time yasata tomuziva zvimachaina. Mwana wakabara gore ari form 1 form 2 izvozvo. Kubva pawakakwedza mari yemunhu. Mwana ari form 1 or form 2. Kana akazoti ne 5 years atori form 3 kana form 4. Unozani mwana wachizai. Mwana iyewo wakaseva
atiti aite accident atone wana 2 or 3 izvozvo andizvini parafini unoza mwana wako weye uripi parafini mwana wako weye ari kupi izvozvo nekukura kwandaita kudai aiwa ndati mwana wako aripi wekuti atsaona waita tsaona wakarohwa une wana wangani ane wana 2 akuzviziva here kuti mari yakamuponesa wakasati wabhadhara ndati ari kuzviziva here kuti mari yawakakwereta kuti apone azorogwe hausati wadzorera dai wakatomutaurira mwana yakazotodzisa mari but the fact kuti unobva wataurira mwana wako kuti mwana wangu ndine chikwereti chemari yekuti ndikuponese, it means that this deal was a closed deal. Did it mean that it was a closed chapter? Wada kuni musiridza hako nokuti ufunga kuti mai wakapusa. Hurumende chayakagona matare anaya hawi maloya tiitu maloya yacho saka kwanga wamhanyira uko wangoda kunotsvaga kateknicality kekuti upunyuke nako utsotse mai yavo. Aiwa, alright, mandigora wese. Alright, mandigora uripi? Ndati mandigora uripi? Mandigora uripi? Uya mandigora. Mandigora. Wakatengesewa mundani baba. Changamire ndiri kushama kuziva kuti vanhu ava kwaziva inini pachangu ndiri environmental monitor. Handina kutenga munda zvekutotengesera umwe kwemunda kwavo handitozivi ende handitengi munda ba. Izvazvo mandigora usaende mberi zvakanaka usaende mberi baba mandigora ngatifambe tese zvakanaka chatati kudaidze mandigora inya kuti zita rako rabuda rutondirwadza asi iwe kubuda kwaita zita rako iwe pauya kuno wawingei inini chandawinga changamire ndiiteererewo ndakadaizvo resource monitor mutasa north ndakaenda ndichiona zvinhu zvanga zvichiitwa mamutasa zvandiri kutendera kwese kusahumani kupi kwese ndochitora minda yavo vanhu ava yakarakashwa zvisikuita ndikafonera weforest commission ndikatovatumira zvese vati tsvaga that culprit and ibasa rangu ndotanga utsvaga minda yakarakashwa chii miti yakatemwa miti yakatemwa nani nemumahuwa memvura yakatemwa nani ndakachobata parafini ndiye akazite muridzi wemunda parafini ndiye muridzi wemunda ndo zvandakazwa saka iwo wakatoendawo apo wakutoshandiswa zita rakuti parafini handiti wakandishandisa zita ngekuti pandaichimusunga manje iye akaramba haasiri uyuwo ngeuyu yapo ati iwe uri kuona magariro andiri kutoita panapa zvamuto handi ndiri kutema pa ndiri kutodzikurwa neimwe miti yondasima ndati nyaya yacho ndeibva watsanangudza nyaya yakudini yekutengeswa kwemunda makazvizwepi muzimbabwe kuti minda inotengeswa inini ndiri pasira ainzi akatengesa ndiani uyu aiti munda uri kuzva akatengeserwa Raymond Mukarandege. Uripi Raymond? Ndeuyu Raymond Sumuka. Raymond wakatengeserwa Raymond munda handinotengeserwa wakadini ndakapuhwa pachena pamberi wakapiwa ndiani? Parafini baba mahara wapia mahara chose une ukama upi una parafini une ukama upi una parafini ndikamuona mukwasha parafini mukwasha okay wakapiwa baba inani sabu kanga aripo kwenye second sabu baba chimbuni akanga aripo anzani Fimo Thompson. Anzani
Simon Thompson. Simon Thompson. Jenga upa zilo mtemo. Ndakapuwa na baba parafini pamberi papa. Oh. Saka asuwa baba wafunonga kutorera kuti minda yakabatiswa munhu wechikwereti. Wait. Pamasina kutorera. Chikwereti minda kutorwa yatete apa. Indori Izwa. Uri mshona here? Uri mshona here? Uri mshona here? Namba zako zotanga nani? 63. Zotanga nani? 63. So kawa yase mutasa. Ndakatira kwa Harare. Konze kwezi. 10. 10 ndio. Mani kokwe. 10 ndio. 63. 10 ndio. 63. Tati 10 ndio watu 63. Ini ndati ndini. Adizi. Nyapo ike. Chokwadi chichaudini. Chokwadi chaita sei? Asusa kataura chokwadi 1 ucharuza mari yako yakabhadhara. Plus 2 Ndoko chenge. ndoko waenda. Usara uri pacheni. Wewe ndakataisa parafini dai mari yakatoya wakatoya. Sasa unowana cheche hapana. Sasa chudi watu tore chokwadi tu basiriki. Saka zvilipo uri basiriki reka ndosura. Tuzatuta. Because kwana zvikuita coincidence rapo. Ndekuti iwewo yapamunda. Parafini ndipo akazoona mari yekudzosera munhu chikwereti after 13 years. Kanonga mari. 11 Aiwa 13 kana 2 years already. Hazina basa. Duty 11 years ka. Haisi 1 day ba kana 2 months. $500 haisi mari inogara kunze kwemubaba. For even 2 months. 500 US. And the gorilla to this, we are not talking about 2024. Tukutara nechi 2011, 2012, 2013. Ndo patukutaura nezvenyaya yechi pakabatwa mari iyoyi. Uriyeso pazisa. Alright. Pamakaenda kukoti mimi. Pamakaenda kukoti. Akabhadhara lawyer ndeni. Wakabhadhara lawyer ndiparafini. Then Parafini. Ndiparafini akabhadhara lawyer. Angachibhadhara lawyer chinderi. Kachira kuitirwa nyaya yawo pakati pake tieneni. Enda kuti ndine umwe ndakapuwa munda ndiparafini. Iwe nechi? Ini natete tisi takapuwa minda idzi. Saka parafini semunhu akadziwe minda aida lawyer rei. Richimumirira. Ari kumirira chii apa lendi yake? Lendi yake. Lendi yake? Ati akupaiwa nwaruda. Saka unoda kuitira kumirira chii? Itakapuwa 2014 kashakamira. Izwa ndati. Andusura moto wakapiwa 2014. Ndati. Even yangu wakapiwa 2014. Kurunzwa. Wakapiwa lendi iri anda andisi chibatiso. Wakapiwa chibatiso. Saka iwo hawaipiwa chibatiso pamunasita bhadhara mari yake beki. Iwo waifana kuzopiwa lendi iyo iyi mari yadzoka kunani? Yakliwa. Ko aikukupa chibatiso chei? Because uyu kauyo akutaura kuti ndakabatisa uyu kuti pandokuzosera mari yako. Kuruzwa. Bira. Kuruzwa kwende ruzo. Tula kubatsira. Ndati iwo watu wakapiwa munda 2014. 2014. And alright. 2014 Maria yakanga kakwetikwa kuna anzani kuna Miriam yakadzorwa rini? Mari anchaziko. Mari yakadzorwa rini Miriam? Mari yakadzoka 500 imwe ndiyo yakaenda kuna Jozi.
Zvakangoitwa ndo zvakaitwa Alright. Saka iwewe naJose mukusame side. Takatambwa yakafanana. Makatambwa yakafanana ndiparavhiri. Saka seizvozvo wakapuhwa mahara ine. Toitwa mahara sekupedza. Akatorerwa Akakora Jose. Tati bambo mukaya kune tukiswe kweimba brugwa. Tinokubata ibara. Brugwa. Iwe ndikuvunza zvakatengeserwa here. Ukati unotengeserwa. Asi iwewe uritoona kuti murume yakatora 500 yako. Wakazouya. Saka ukatengeswa wakawana mahara papi. Ndibatsirwa nemari $500. Saka pakati akubatsira $500. Akakuti ari kukupa munda here kana utashakudzosera. Akati zvochimbofana kurima. Achifana kurima. Undozodii? Ndichazodzorera kana ndichinge ndazova. Akadzosera mari yako. Haana. Saka ndepako. Ndepa. Ndasaka ndepako. Ndikubvunza usati ndizvozvoka. Ndikubvunza because iwe ukaita kasengo uri kuprotecta baba. Uri kuprotecta tsotsi. Anoluza ndiwe. Angora. Imi muri tu makatorwa mari. Ndobva mashandisirwa land kuti mubudise mari. So makabhadhara mari in exchange for land. Ndizvo andi. And up to today mari yako haisati yadii. Asitatu. And indizvo zviri kurewe mari. Zviri kureva kuti zveshuwa zvokutaura kuti land iyi makapiwa in exchange for money. It's true. Nitsambe basa kudina. Wangoda mbohe ndakapiwa mahara. Ukapiwa mahara chiko. Iwe wakatorwa $500. Musakoshwe makarara bo. Mara na mutako mutako. Wewe ure kujepere. Yes mom. Yeah. Changamire pamusoro. Ndiri kurwadziwa nekusvipiswa. Inini basa rangu remonitoring ndofunga munorizwa ndiri 004 mutasa ndiro enoti handiti kusunga kwandakaita vanhu right toenda kwaishe ndakatoendesa ngekuti ndiri kushandisa act 1905 handiti yeforest commission ne2027 yeema act ndikaenda nawo kwachangamire vanhu ava ndichiti changamire mukavafonera vanodayira yekuti musi 1 musi wa 19 September Changamire vandasunga vari kundinzvenga ndodoziva kuti munda ndewani chaizvo right iwo wakutaura nyaya dzekutengeserana tiri ipapo Changamire akati muno iwewe munota mutasa ese uchenini nyaya dzeminda uridzidzwa dziri kuzi kudini ndikati minda haitengeswi bandozvo ndinoziva zvandichangamire muno handina munda unotengeswa enda handisi kuzvisa akanditi inini anga aripo ndeusho Jose uusho anonzi Jose akazi Jose wanandasunga iye nausho murume uyu ndikasvika pekubvunza kuti alright Changamire saka toita sei kana iri nyaya yekuti kutenga inandikuda nyaya interest yekuparadzwa kwemaresources because ndiri resource monitor kainini Changamire akati iwewe kubva nhasi kwese kwanotikomba kwekuenda kwasamanga nepi nechi kwese watomboti mire umbosenze mangu muno mune nzvori dziri kuita izvozvo makomo apera chini zvapera hazvisi kuita mushi izvo ndiri kutaura zvizvo mukamufonera handi zvekungomutsvenga chimbosenza mangu ndochisenza mawo ndakazoshamisika inini ndachiti right varume kana musina kugurutsikana ngekutaura kwaChangamire dzedu nyaya isisu hadzimhanyi kuenda kwaMajor Street ndizvo ndakataura tinoshanda nematraditional leaders kubva pekutanga ndobasa redu maresource monitors saka nyaya zvabva panapa asina kugutsikana nenyaya yainapa ngokuti inini ndakuda kuona culprit yangu ndinoda kutotora madhumeni ndotaura ndopangidzwa mutaurwa munotema nemusingatemi ngekuti kune wakutema nemapirwe nezvimwe zvakadaro makomo akushata takaita malandslide pamuparusa ndindaingoafambira right zviri kunetsa zvakanaka tapedza ipapo ndoti toenda kwachief mutasa kana madini musina kugutsikana ngenyaya yekuti ndiri kutaura kuti ndiri kukusunga inyaya yemaresources ndakazotozwa kuti aiwa zvanzi isha kundifonera
Zonza wanhu vakwaiwa kuti kwamutasa kwaMajor Street. Munoendeswa kwaMajor Street, inini ndakataura uko. Ndinotenda kwaMajor Street ndabvo. Zvandishe ndo zvatova. Zvakanaka. Ngatiende kwaMajor Street kwacho ikoko. Tasvika kwaMajor Street wakatanga kuda kundidzinga ikoko. But hazvinezvo zvakasenza. Asi nandi kutovataura kuti majamba protocol yatinoshanda nayo. Right. Nhasi unoyu wobva wachiuya apa uku mastatements ari kundinakidza manje ndekuchiti takwaMajor Street uyu handifungi kuti mandigora wacho unomuziva inini makwasa ese asingamuzivi ndiani. Very good. Ndinozivikanwa ngei handigari mumakwasa Lendi pakatanga nyaya yeminda ndopakazivikanwa samandigora. After all lendi takapiwa yatomborimwa sabhuku yariyapo hatina kutema muti pakanga pasiya kugara ndege asati arimaba apiwa saparafini ndopakadistroyiwa nemukomana uyu. Mukomana uyu ndiye akadistroya mandigora uda kusunga mugara ndege asi akadistroya ndiparafini. Ini munosunga munhu musati pawana sabhuku muridzi wemuchimbo iyi. No, it's okay. Iyi nyaya iruziva. panyaya kuzodzi mandigora wakatenga hapari kutirwadza. Aiwa, zvatopfuura. Kuti lendi ndinotenga lendi yangu nangopedza Mandigora. panorwadza. Mandigora iyi yatopera kana uda kuzosungiswa vanhu vosungiswa. Uya waisa mandisira. Toitonga iri yega. Toitonga iri yega. Apa toramutonga kuti ngepani. Saka according munezva masubmissions apiwa zvaitika panapa. Zvinoratidza kuti imi mari pakaya nemari makatambira here. Hamuna kutambira. Ende mapepa ari panapa ese nezvaari kutaura. Ari kuti izvo ndisabhuku. Ndinoziva murume anonzi Raymond George. Handiti cell number. Ari yemuridzi wemunda achirima kwemakore 11 years. Kubvira 12/09/2014 kusvika izvozvi. Munda uyu unosanganisira madhunduru 7. Manomwe akareba 80 meters by 15 meters wide. Handiti yobva yauya futi padzasi. Ndinoziva Miriam Chiekete sero chaucha kuti ari yemuridzi wemunda achirima kwemakore 11 years kubvira 2014 kusvika izvozvi. Munda uyu unosanganisira madhunduru 3 akareba 80 meters by 15 meters wide. Madhunduru aya ari pakati peminda yaRaymond George madhunduru aya ari pakati peminda yaRaymond George. Ndizvo kaizvo. Saka bambo nyaya iri apa hatida vanhu vanoita zvechitsotsi. Hatida vanhu vanoita zvechitsotsi. Dzikisai maoko. Hatidi vanhu vanoita zvechitsotsi. Kana vanhu vachiita zvokubira. Muri mupostori? Muri mupostori here? Aiwa, hati muri mupostori. Muri mupostori here? Asi ndizvo makambomira. Kuti mabasa yamakuti hachabvumidzi kumira kufirwa nemudzimai. Ndikati ndakambomira chechi nekufirwa nemudzimai. aiwa kufa kwemudzimai kunokurisa chechi. Mukadzi wenyu ndiye atanga kufa muchipostori. Zvinozika mukadzi wekuzika. Ndozika. Ndati mukadzi wenyu ndiye atanga kufa here muchipostori. Saka chii dambudziko riri mabudire muchechi? Pfungwa dzenyu dzichiwanda kufunga. Pfungwa dzeutsotsi dzawanisa muchechi pamabatwa pageti. Ndo zvakakuburisai pai chechi. Handike kutanga mapostori egonde vhari maakuwanza chitsotsi muchihwanda nechechi. Mabhinya akawanda gonde vhari mapostori. Vanhu vari kuoneka vari nyaya dzemaland disputes kwagonde vhari mapostori. Ndo kunomwe futi uya wamuchatuta na magagada raba uma wakatengesa futi minda isiri yake. Ndo kune imwe futi ya uyu anonzani chatondasa wese vanhu vamapostori akuta chitsotsi
chekubira 1 wenyama atibvumirire izvo mandigona endawo ndini mwana wako. yes Baba wangu Zita ndiani? Zita ndisitengi parafika. Baba wangu wali hapa. nina steni urupostori rero Inini ndipinda masoro. ndaturi urupostori urupostori taura Baba wangu ndisingadi kuendesa bandikupe kuti ndite in short. 2008 ndaroora. Baba wali hapa. Ndaroora baba wakanditi mwanangu ndikati baba. Zikazi nzvimbo kumba kunogudza shoma. Ndapaona mukoma. Saka iwewe ndakushupa land iri kumunda. Ndiko kwauchaizoisa dzimba kumunda wako. 2008. Shuwa baba wakanditora namai tikadzika kumunda. Takaenda baba wachifanika mudza ndio munda wako. Waunorima kana watoziva dzimba unozoisa kuti. Zvakanaka ibaba taka. Munoziva mambo ndakatonereka hana. 2014 ndipo ndakatanga kuona avo vakutanga kushanda kumunda avo vari vaika. Ndakabvunza kuna baba, ava vanhu ava vakutanga kurima kumunda vana mbuya Mirindi, chii chaitika? Zvikazi mwanangu, inini ndakwereta mari iyi tataura kuti pandodzorera mari ubva ndikati kwenguva yakadii? Zvikazi tavirona ndichadzosera mari ndikukurumidza zvikuma 2 years. Ari iye baba ari kudini? Takati 2014, 2015, 2017 ndauda kuoisa mvura kumunda. Ndakabvunza baba uyu, mai ari, baba, mari iyi yamakakwereta yadzokera ndauda ndiise mvura ndomusima zvirimwa zvangu kumunda, kusitendi kwangu. Zvikazi mari handisati ndadzorera mari. Izvi handina chinhu. Asi zvandakakuita, zvinoita ere mwana kuti uchindibatsirawo kuti ndione kukasika kudzorera mari yawanhu nokuti shuwa sitendi ndandakapanda. Baba mambo ndakatry by all means kutsvaga mari iyo for sure. Ndakatsvaga tikabatsirana kutsvaga mari yakwana. Mari yanga ikatorerwa mbuya avo is 240 US. Uyu ari yapasisa mugara ndigo i460 pamberi paMwari ngataure chokwadi. Nyaya kana iri nyaya isimuzvo inotongeka, asi munhu taura chokwadi zvakadii zvakaitika here. Mbuya taura chokwadi hazvirevi kuti kana dai mukati mapuwa munda tingavengana, but ndoda kuti mutaura chokwadi. Mari yamakapa mukuru ari yapo 240 muchiwirirana pamberi pedare. Uyu akabvisa 460 wakweresana mari idzi wachipanana. Tisipo ndakushuya kuti hei ino 2018 ndabatanidza mari yapo. Ndakasamba nemukadzi areba tikatsvaga kuti ngatidzore mari yangu yene mari ikuyu. Zviri kutaura kuti munda wakatengeswa mari zvitoshandisa 700 yadadzorera. Mbuya wakaramba mari pamberi pedare. Uyu andodzira chari yapo kuyu. Ndakazobudisa muromo wekuti izwa uri kudzosera 700 sei wakakwiripa 400 awa takatabatanidza yese neani 240 ne460 zvaenda pa700. Saka ndakachiti ngatibatanidze yese tege kuti mari iyi tichaendese hafa nekuti ini ndauda kuwaka kusitendi kwangu. Mai akati zvakanaka mwana chita kuti ubatedze mari iyi. Tatambusei mari kwedu pa 260 ndakakweretwa 500 anga asipowa patakapana mari. uye ndakachobani ko imimi Ndakakweretwa unotaura aripo Urutaure kuimi munoti chemutaura chi akakwereta handi Ariko baba akakwereta handi akakwereta uri apo urutaure saka iwe chaunotaura chetu handi pasere changamira mari yandakatadzorera zvakambakaita mukomana wemari yakanga yasvika pa700. makakwereta mari Takakwereta iri 700. Saka chatakazosiyana iri changamira patakazosiyana padiki pekuti ndakudzorera mari ya 700 iye mukomana wandibatsira kuti tibhadhare mari yangu wakomana. Saka tabvisa mari iyi yakwana 700 wakabva ati akana
ngaiuye ya 1000 ndipo takasiyana chete ipo Yawandisa. Manguwa yaiti. igore 2019 2019 2019 Imambuti yawandisa pa hiyo. Yake yawandisa hiyo. haina kuwanda chetakangoti semari tataendesa yakapana alright kuti uyo yake ndatenda changamira ndodzifunga icheke ndiri hanzvadzi kumusikana uyu mukomba wangu wazero uyu muzukuru wangu chaiyo vakuabereka kusvika tikure ichokwadi kuti mari yakabva uku imari yakabva kumukanda tasheyana ndini chairman kumukanda ikoko pawakaita sipo asi wakandifonera kuti muzukuru aiti asangana neproblem mwana ari kurwara zvisevisi zvasana kunzwa panapa zvese ichokwadi baba saparafini waida 1000 yes ndio masoko andakapiwa iwapo hanzvadzika ndindigona kuriza 500 chete wachiti iwa wakati ndinodzosera mari in 3 weeks or so pane amene zvaida kutengeserwa muna baya wangu aina mari yakaramba kukwana ndokubva kwakuzvinda futi kwazvose ndandisipo changamira asi information yandandiinayo pakugurwa kwemari ndandiripo because ndiri chairman wegroup kuti nditererize mari uyu akati ndisikuri mari ndikuondesa chete ichi 500 since mama waripo awa baba wari panapa mumusha medu isu tiri vana vadikisitereki wangu watori mwana kuvaberekwe kwenu ndopandandishamisika kuti mhepo iyi yazobva nekupi kuti musvike pakadaro ndadzoka inini ndauya ndasvika mama wakati unofanira kuenda kunoona chi minda ukufa kurarama navo ndikaenda ndikaona madhodha toga nezvavo takatoenda ndisina mukoma because mukoma ari pakati pemadhongo ramukoma madhira wangu aita nenyaya zvaitika zvadii zvapera ndipo zvanda kufunga kunzi hanzi yataurika ikuzi kumashure kuzi takauya nemari zvikanzi 500 kudii amene 1000 wavati takuda iri 1000 kuisho ndikushaiti zviri kubva pupi muzukuru wangu chakanyanya kuti ndizoti ndinoguma zvanyanya kudii muzukuru zvekuti kungonanga kumaminda uyu ari panapa uyu ndiyo last born kutengesa musha paanogara changamire mukandipa mapurisa enyu kuti ndinokuredze pakatengesa uyu paaigara uyu kutengesa paaigara pakuenda kugara kugatsi abva kugatsi ndo pakuya nabhaya uya nabhaya uchisvika iri wei kuda kukonzera confusion changamire kwakuchizi iwewe mwana chiende unisa musha pakati pemadhungu iwayo musha uya una kana 4 months wawako watodaro bakutopinda kwaunochera makomba efeki ekuda kufrustrata vanhu ava kuti wasati ndopota kuti sabhuku tionereyo kwakuenda nasabhuku kanzi nono kwaishe kwasabhuku havana maarresting powers toda tsamba inobva kucourt. That's when we were forced kuti tiende kukoti changamira asi tati inini nditataura nasabhuku ndawafonera sabhuku kuti pohukama tingasungisa here zvakamira sei zvikazi madi kumbisa effort yekuti mumbonotaura tikati sabhuku ndiperekedze takaenda nasabhuku mukoma mamusipo mamuri kubasa mini titi mamusipo asi takaenda nasabhuku ari panapa makombe nditaurirei mhepo iyi yabva kupi asi makombe wakati hana ndichadi kutogoziwa mwana wangu dai ari mwana anoteerera ndikunotaura naye chi mangwana chikana kwaedza ndiye ndikupa ansa kuti chii chiri kuitika yeti ndiye atoenjiniya mwana mangwana acho hapana ansa yakauya the third day sabhuku ndo paakafona kuti aiwa mastatement yandeyoyo saparafina kwanzi no endai kukoti kwashe don't waste your time kwasabhuku don't waste your time ndikuda munhu ane maarresting powers dasamba inobva kupi isamba inobva kukoti ndo mafambiro akaita nyaya changamira saka indiri kushaya kuti mweya uyu wazobva kupi inyaya yekunakidzwa nemari yeland here kana kuti zvakamira sei munhu wacho wanga uri pitsen tichitakura manyowa kutakurira gadzi yangu ikwende kumisa manyowa maminda macho kudii apa pasino here dzimwe nzira dzekuti munoitawo pane kumweda kuti vanhu vada kurima kugadzira kurima mungonochera makomba just like that simba racho rikumbobva kupi titaure changamira uyu wotengesa musha wake uyu atengesa musha uya kuwaka musha pakati just to frustrate chete nditaurire mari yacho yeroya sauya wangu ati tese takagara paruzevho mari yeroya dai mukombo wangu mandibhora aigona kutaura chokwadi aibatsirika because mangwana is next coming here zvamuri kuona ari kufuta mukombo wangu kona ari kurwadziwa nemari yakadii
yekufacilitata lawyer nemari yakabhadhara. Kwenye mkale manyika sasa. Ngatichi ngatichiisendeke yakadaro. Asi mangwana peaceful come crime dare ride. Ndapedza muchaka. All right. Uyande muungolunde. Izvazve muroro. Ichi chinodawo ndedzinze ichi. Mapepasi inyaya kuti akanganwa mapepasi akanyorana samugara dega neakanyorana sari uyu akanyorana mari yawakakwereta nyangwe dai wangada kuisira interest waitaura chokwadi kwete kuti wataura kuti asi dakakwetiswa mari yakawandauyeaushandisa chisima chekutokaa kwamutasa Mira zoga Zoka. Wata wakati kwa mtasa tu zikana. Wata tazi kwa mtasa kana kwa justice pesa tu zikana chapedza ndo zvakataura sana. Oi zvakauya chidaona kana Ubi. Ubi yepe ndiye sumuka shaba. Niwe sumuka yo. Wakando nebiyo manaka tusoro kuti. Mamo. Tawara kwa Nati wakando nebi. Wakati sasa ndio na nini. Saka waenda unotaura kudzimba dzawo kudazira unama ndishamisa mazaka akataura kwa mira ipo sabu nipa mira sabu kutala saura sabu ngati mswatri Manheru ndakaona saparafina wachiswika Mugati saparafina mutaura ini ndeti parafina. ini asa shops Ayo parafina. akasvika akazi ndauya sekuru kuti mutitauro chekete na Jose kuti mangwana ngausakwirawo pakudare rakanzurwa kwazi musi wa 18 ndikati ndiyani zvikanzi ndaonana namambo ndabva pamambo ndiyo ndaona ndikati ndipe tsamba yepamambo yobva inotora kuti wabva kupi wabva kwamambo akati tsamba handina kupuwa ndazingawatarise pamasamoni awo awanawo pamapepa awanawo pane nhamba dziripo wondifonera wakafona vanotaura namama ndakumba kwenda kasvika asi pane wakasvika ubva kwawo wakanyepa shangamire ndipe mukana ayo zvichatukupa ndokupa mukana wani ndakasvika paClerk of Court pasabhuku ndasvika pasabhuku angaenda kwamuponda ndaitofuna ndichitaura naye angaenda kwamuponda ndikasvika pamba ndikasvika ndikaona mai nemukorori wasabhuku anoita sokufunga kuteera kumba neochitii ndakasvika ndikataura naye ndikati ndauye inini ndine nyaya yekuti ndisitine nyaya iri kuno kudare iri musi Saturday asi izvezvi zitauya nechikumbiro chekuti mari hatina izvezvi saka tatiregai tiende kokumbira uyezve baba vari kurwadziwa nemakumbo kuti wakunde kufamba kuuya havazvi kuti saka tatiregai topinze chichemo chekuti tiri kukumbira kuti muitivedzerewo nguva zvikazi baba masvika ipopo zvinezvi hapana wari pamuponda ndikatofona ndikataura navo wakati tinodzoka pamupapa kuma2 svika mvura yakatanga kunaya ndiri paClerk of Court mai dai varipo mai waClerk of Court vanondipupura ndakasvika wachibva ndichiti ndoda kuti it's not an issue yekuti wakasvika here kana kuti hauna kusvika asi zita raukafamba navo ndaonana namambo toonana namambo kwete ndaonana namambo mira chechipiri is not your duty rekuchinja macourt dates kana kufambisa information rekuchinja court date iwe waifana wakangokumbira wakumbira zvazvaperera ipapo wanga wachazotaura newe waifana kuenda kudai ikoti ine not iwewe kuchifambira kudzimba iwewe koti hakusina ndaona mambo koti hakusina zvakutonga inini ndine chikarabuino chandakareruka neweni handina kukuona handitauri newe ndini nyaya dzemakesi handingada kutaura nyaya ndichitoizwa ichiwerenga kesi apa ndipo ndotoizwawo apa handina nguva yekusvikana ndikuita izvi saka yekufamba nezita rangu ichitoona ini ndakupa decision yekuti zvakati zvakati it's wrong
even wana clinical course and kana waita izvaita and wanozotongonitaura kuti tatine case yakati I never asked them kuti makesi nhasi nemangana varavabvunza ndiwo vanonditaura basa ravo ndokunditaura nhasi tine 20 cases asi chavazovanozoita kuti pa20 cases there pakaita zvinoitika vanotaura no pa20 cases pane 1 yazuva tazoisa kudhiti rakati because of chete noti zvokuti wafamba wakadengezera zita rangu tabhayo ende ukaona zvokutaura kuti takazoona mukadzi wake rekokoti takazodai tikaona ani ari kufamba negumbo akadaiwo tikazodai tikazofona ndokona mambo eriwo zvese zvokuta izvezvo it was not necessary because kana wangotowana clerk of court ndechikumbiro chakati isaidha chikumbiro chinoita sei chinotambirwa kana kuti hachitambirwa zvakanotonoti iwe nhasi koti iri nhasi wouya makuseni unoti anonda guys gashaya mari ikoyaoda nhasi hazviiti pawakashaisha wakadii wakashaisha usazofambe nemazita baya because munenge makundipinza munyaya dzecorruption ini handimo because ava vanga vakutonere kuti mambo watengwa sinzi vanga watengesa waya nebhaya kubva kuugatsi saka vanga vakutofunga kuti wauya wandipa mari no hatiti izvozvo kana muta chingoteedzai procedure yekoti kuti koti inoda kuti ngapo chiendapo so zvatakudapo ndezvokuti iwewe panyaya yekutengeswa kweminda garai pasina nenyaya yekukweretana kwavanga wanga usipo iwe nemukadzi wako mamusizi mamusipo akakweretsa mari ndibaba wako agreement yakaita is between uyu neuyo George na Miriam nababa wako ndovanhu vatatu vanoziva zvakawirirana chimwe chinotibatsira munyaya yavo kuti wakawirirana kudii mapepa ava vakanyorerana pamberi pasabhuku nasabhuku is witness yezvakaitika ndo chete vanhu vakasava kutibatsira imimi kadao ndibvunza kuti chakamboti mumbobve pamaigara pamba penyu muchienda kugadzirira chii Alright, izvo wabva kubasa kugadzi sei usi kudzoka pamba pako pawaigara wakawaka kugoro unogobora rugobora chikumba kuminda kwako kuenda kugobora rugobora izwa sei usina kugobora usati waenda kugadzi mazuva yogara pamba aiwa batika wataura nemuromo wako futi iwe uchiti baba imari iri kuda vanhu kuti tsagewa kuti vape mari yavo meaning kuti waiziva kuti minda yakapinyoreswa it means kuti waiziva kuti minda yakapinyoreswa ndiyo inozi pinyoro kai yokubatisa bhachi andinonozaitoza tiri kuti isusu handiti it means kuti iwewe from the way to go nababa wako mamuri pamwe chete ende nanhasi munguri pamwe chete pekutsotsi because matauriro ako wakuita kuti baba wako akakupa handiti wataura kuti baba wako padaura zvowaka wozowaka uko ndiwo wataura futi iwewe wapedza kutaura izvezvo wobva wazokuita baba mari inodawo nditsvage mari tidzosere mari yani iwani because ndaakuda kunowaka it means kuti you knew kuti minda iyi yakapinyoreswa ende yapinyoreswa baba wenyu ndobva atadza kudzosera mari yechi iwani saka iwe you wanted to come in kubatsira baba wako because wanga wane interest neminda because kwekuenda wanga usina kwekurima wanga usina baba kunyepa iri ichokwadi saka runyepa iri ndimwana wako ndiani
Gara basi. Gara basi. Alkamuna ndo. Tunotibatsirana. Because bambo nyangori iwewe. Kututi panzvimbo yaugara for 11 years. 11 years. Mari yako iri musango. Alright. Mati mimi makatushaya kuda kubhadhara 2019. Pamatadza. 2020, 21, 22, 23, 24, 25. Which is another 6 years. Makanyara kuti waramba mari. Ndizvo. Makabva manyarara for 6 years. Muchiti waramba mari saka todini. Saka iwo vanhu vakaramba mari for the 6 years. Ende mamusingasvikipo futi baba. Manga muti nyaya yapera here kana muti nyaya yadini? No. Changamire. Baba ndinokumbira. Munhu kana watadza bvuma kuti ndakadi. Ichi ndicho chokwa chaenda kupindura ichi. Ipo panda ndinobvunza kuti pakadini? Ndakakanganisa. Saka izosvikana pakuuya akakazoita nyaya yechiumangarwa kukotu. Izvo ndakatoziva kuti ashuwa nyaya yadi yasumuka yashata. Saka nditori busy kutokwereta kuwakwasha kuti mari ndidzorere. Aiwa, ndiri kuti izvozvo izvika. Chemo chatinacho. Hamuchakwanisi kudzorera mari iri $700. Ndoende side. Kana vanhu vamuri kuziva kuti mamuri indebted to these people. Hamuchakwanisi kudzosera mari 11 years. It's a long time. And 11 years munhu akagara paakagara. Woda kumubvisa ipapo. Mutemo umwe ndinongoti chii? Minda. Kapa munhu munda. Mutemo unoti chii? Zikapfuura. Tuweza kubatsirai kuti hakuna chinonzi kukweretesa munda. Hakuna chinonzi kubatisa munda. Because nyangwe mukaenda kupinya kukoti kwamuda kuenda, munodyiwa because you did not honor your chiefs. And hamuna kuita honor, you did not pay back panguva yamakadii yamakatarirana kuti ndo pamuchabhadhara. And ndikunyepera makatadza kubhadhara pamakatarirana. Saka kana matadza kubhadhara zvinorevei? Ukapa munhu TV ukati ndokudzosera mari yako after 2 months, munhu akabata TV 3 months dzikapfuura, munhu iye ane mararamire ekutotengesa TV ekuti ari kape mari yake because wakoniwa watadza. Chinondinakidza ndechekuti muri kubvuma kuti makatadza. Wakapiwa midha yacho havasi vakati vakapisha here. Mwana iye. Uyo haamo mukati meuta zvaari kutoita zviri illegal. Because minda makapinyoresa ende hamusati madzosera mari yewanhu. Saka uyo haana marurami ekuti munopawaka. Haana, akambasandozva. According to your agreement, hakuna chinowakwa ipapo kusvika madzosera chii mari yewanhu. Asi nyaya iripo ndekuti hamuna kupinyoresa. Makatengesera vanhu avo because makatadza kubhadhara mari. Pamati instead yekuti ndidzosere mari, chitora hako chimuna. Asi nhasi nomamirana navo. Mauda kunyepera isusu tese kuti no, hamuna kupinyoresa because mane kwamawana mari. Mauda kutora. Saka munhu akangwara zvaanoita navo ndezvokuti anochigara pasi nevanhu avo. Guys, ndandakaomerwa. Asi zvinhu izvozvo zvinenge zvaita sei? Zvaanani. Ndandaona kamarike kuti ndanofunga kuti pamadhunduru 8 yandakakupa yani 2 madhunduru aya mukandipawo ndipo mukomana wangu akatokurima. Mukomana upi wekudii? Awa, asi vanhu vamakuchitaura navo vanofanira kuti yes or no ndeawa George nani naMiriam. Not trying to push them out. Nekunyepera kungwara.
Because right now, one person who is not good, one in the kids can also have people. One no calculated one. Interest per annum. Yet interest, not interest yekuti une mari mbengba, but interest yekuborrowa. Muno classify yokuzi muri vanhu vakaborrowa chi mari. Yo calculate interest per annum yemunhu akaborrowa, not munhu we-interest ane mari mbengba. Izvozvi mukana muri kuedza mari vari kuedza mari mumabhengi. Interest imari. Musa handisuti muri vapazikana vakwereta. Muri mumateya muri kwereta. Kuziva masipo zeve dzakawanda muri kwereta toziva. Interest imari yokwereta mari. 20%. And so what does this mean? It means kuti pagore uka 20% of 700. Compounded was 700 the next thing again 800. Saka gore negore inenge ya 40% ichi yet the next ichi andikakugona. Saka unozopedzera kushona mazvinhu kudara kuti ukachidzosera Maria minda iya yakutoita mishoma wakutonotorerwa nemba wakagara. Ichenjedzo chiriziya kuti zvimwe zvacho siyai zvapfuura zvadini zvapfuura mutangira pamunotangira. Asi izvozvi izvi makaitarisa avo wakaenda kubhengi at 20% per annum, $700 in 2013 imari in 2025. Anzo ite mari imanje haishandi mudanzu inenge yakuzvibhadharwa kamwe chete. Ndikati pa 2 months ndopandabhadhara yese 1000 apa 1000 haichatoitika. chakamira kumbira inini kuti ava ihama dzangu idzi ndosaka ndati tiwirirane, ndosaka ndati parafini munhu akangwara zvaanoita haawi mberi medare muno machinyepera kungwara. Anoenda kugara pasi nehama dzake idzi. Anoenda kugara pasi nehama dzake, motsanangurirana mowirirana nehama dzani. Asi chiripo chanotaura chikwanisa kuita ndechekuti uyu Miriam pamadhunduro vakamupa woti hausisina munda kwete. Uyo Jose uyu pamadhunduro vakamupa kuti haasina munda kwete. Because wari kuda minda yekurima, wari kuda minda yekurima. Saka kwakuda kuti iwe kana muchinonegotiata nawo, makunonegotiata paukama, iwe uchifungawo futi iwe kuti wadokwanisa kudzoka uchechi. Ndo nyaya dzorisa dzoka uchechi. Uri pazote? Ndikuti inini handini ndokwanisa kuti nyaya inini ndakubatsira kuti nditokubatsire kuti mudii. Kuti awa nawa minda wanga wakawatengesera, asi kana wakuti iwewe nemamwe mafungiro nechi go back to them. Wakutora nawo because as of now ndo walidzwe because minda wakapinyora kwavari vasati vadzokera minda kwauri. Saka taura nawo zvakanaka. Iyo kana paine zvaunokwanisa kuita woita, kana pasina padii hapana. Ndonyaya musashandise mwanamba kuti auye aite madhiridhiri achiita zvakuti because mwana akwanisa kutopara imwe mhosva yekurya mari yeumwe munhu futi achishandisa seminda isiri yawo. Because already mwana uyu atoonewo ine issue newe. Aiwa tikuti iwe parafini mwana wako atoone ine issue newe futi. Issue yaane mwana wako newe manje yaikutoti mwana atoti iwe mudhara wakasondipa ndo zvautaura. Saka in other words chokwadi chiripo mandiri kuti munhu akapinyoresa minda handiyaifanira kuti akapinyoresa minda, because kana yanyaya yeownership anga amuridzi weminda mwana
Iwe ngosina mwana. Hana pamwe. Dati parafini. Ndakubvunza parafini. Parafini wakapa here vana mwana wako uyu? Ndakawapa here. Dati ikonawo. Wakapa here mukuru wako minda Mungu ndakampa. wakamba. Wapinyoresa Saka kana wazo wakapa mwana wako minda. Sei wakazopinyoresa mumwe minda ya mwana. Mwana asikazivi. Chavakaita mati. Mazangu akasekura. Izo tasozwa kare. Tatiwo wakapa mwana minda. Sikutaura kwamuta iwe nemwana wako. Kuti mwana wakapa minda. Ati iwe knowing very well kuti minda ndakapa mwana. Sei wakazonopinyoresa sei minda yemwana usina concern yemwana. Sorry Changamire. Usati tati iwe wakapa mwana wako sikutaura kuti wakapa mwana minda. Andizo. Saka wakazouya uchinokwedza mari. Sei wakanokwedza mari uchishandisa minda isiri yako, minda yemwana. Ini zvakaitika Changamire. Ndakanga ndane mwiya yekuti ndidzorere mari yawo. Sokuita kuti ndakaita. Asati tasvika kudzorera mari. Tichiri kwekutora mari. Kuti iwe sei wakatora minda mari yeminda isiri yako. Unoshandisa minda yako baiwewe. Minda yako wakapinyoresa ndiye mwana. Wakapa mwana ndiye mwana. Aiwa mwana ipo panga asati awaka. Atizotora parafini taisa kuno. Taisa kuno parafini. Taisa kuno parafini. Chingomira ubatsirwa. Tati parafini tawirana here kuti minda wakapa mwana weminda. Tawirana. Meaning kuti iwewe minda wanga usina. Ati tuvataye next question. Sei wakazonopinyoresa minda yemwana. Kuchitora mari uchishandisa minda yemwana. Iwe knowing very well kuti mwana waka minda yakapa kumwana. Une mhosva ye misrepresentation of facts. Wakanyepera wairi kuti minda ndeyako. Iwe knowing very well kuti minda isi yako. Ndiye mwana wako. Parafini. Ndikukumbira kumubatsira Changamire. Pamusoro Changamire. Uyu mukomana uyu kako. Uyu mukomana uyu ari kunyepa. Because ndiye akataira baba kuita witness mapapers acho. Pasapo akataira kuita witness mukomana. Saka ndida kuti ndibatsire muzukuru wangu. Aremerwa bazi nendare asi uyu akataira kuita witness. Saka haigona kuita witness weminda yake baba achipinyisa newesendi. Saka uyu ari kunyepa. Ndakutenda hangu Changamire. Mamukunyutsa. Tibatsire muzukuru wangu. Parafini. Ausati wagara parafini. Sokapa parafini. Shumba muna ndinonda kuogo komane. Kudaro. Parafini chanduda cha parafini. Chanduda kwa uri parafini kuti utaure chokwadi. Ndosaka nduramba wakamira ipapo. Ndozvandoda parafini kuti utaure chokwadi uponeswe. Chokwadi ndizvo. Yes. Ati ndozvandiri kuda handizodi kuitira utsinga. Chokwadi. Ati because muridzi weminda ndiwe parafini. Akagowa minda ndiwe. Ndizvo zvirikupaza. Atizvo. Saka hakuna munhu angatitaurira chokwadi yeminda kunze kwako. Chokwadi. Ati ndosaka ndati kuti upone parafini. Chokwadi. Chokwadi chete ndo chichakuponesa. Hakuna chimwe. Yes. Because ukaunza mwana wako mukati uyu. Mwana une dzakewo dzachanangana nadzo. Chokwadi. Because already nhasi aenda kopinda mumunda musiri make. He's an intruder. Intruder. Muminda isiri yani. Unauthorized entry. Akanotema nemiti ane mhosva kuema. Tema futi miti zvisiri pai pamutemo. Ndosaka ndoti sunungura mwana uitaure chokwadi iwe. Taura chokwadi parafini.
Saka aiwa parafini taura chokwadi chete obva wagara upasi kutaura chokwadi. chokwadi handiti mati zviya tozogara pasi handicho chokwadi chokwadi chandiri kuda parafini zvakafanira ukanditaura kuti mambo ndanga ndasvika pakaoma zvekuti ndandi kuda mari ndobva ndabatisa minda zveshuwa minda ndakapa wani asi ndazobuda mudambudziko ndakuona kuti minda yedu ndikuidi futi ipapo unenge wataura chokwadi zviri nani unenge wataura chokwadi chiri nani kana uvhura kuti mambo chokwadi chaicho ndakavhura kutaura kuti vakomana ndichakwanisa kubhadhara chikwereti ba une munda wake pakabata papake sabhuku aripo witness ndipo tsamba dziripo idzi dzasabhuku dziripo idzi dziri kutaura waridzi wechi nyangwe mukatora loya mukaenda nekupi nemaloya pamunoenda nemaloya as long as tsamba dziripo idzi hapana chenyu. Saka chandoda kuti mubatsirike taura chii kuti parafini wakapa here vanhu minda usake mwana ba kuti mwana unozokudini wabuda muno. Taura chokwadi parafini and you walk out of this world a free man. Parafini wakapa here saka handisi chakamire mama ati 5%. ndinozokutaurira gwara rekuteedzera wataura chii wekuti kudi kuti taura chokwadi kuti chii chakaitika pakati pako iwewe nevanhu vairi ava wakavapa here munda kana kuti wakatengesera here pakutengesa apa hausi kunzi wakadii wakatengesa asi wakaexchange munda nemari because wanga uri in need of money. Ndarerusa wakaexchange chi munda nemari because wanga uri in need of chi mari. There is no way kwaikwanisa kuwana mari kupa chi mari yakawanda kudamo. Saka wafunga kuti zviri nane ndi exchange munda wangu nechi nemari kuti mwana wangu apone. Iyo ndio chokwadi changani. Ndio chokwadi. Saka kana chiri chokwadi it means kuti awa vanhu vairi ava ndo waridzi wechi weminda. Asi waita waridzi weminda iwewe kana uine need wakuchiona kuti izvozvo izvi unokwanisa kutaurikawo nawo nechi wakukwanisa kutaura nawo kana uine chichemo wakukwanisa kuchemawo nechi nehama dzako. Hama dzako eseza dzinokunzwisisa kana kuti hadzikunzwisisa. Asi izvozvi ndati zvawataura chokwadi nakuti hazveshuwa minda ndakawadini ndakawapa taseta ground kuti unokwanisa kudzoka manje kuhama dzako mutaurirana nehama dzako muwirana nehama dzako. Asi chacha chisi kudiwa nehama dzako yanga iri nyaya yekuti waakuuya nechitsotsi uchishandisa mwana wako mukorore wako kubvisa wanhu panzvimbo nechisima. Ndo charangwa nevanhu avo. Iwewe mari yavo vanhu avo wakaseva upenyu hwemwana wako kuti mwana wako ave ari mupenyu izvozvi. You owe that to these two people. But manga makukanganwa izvo kuti mwana wako tave mupenyu nhasi anga ane murume newana 2. You owe that to these people.
dai ndandiri mwana wako adai akatouya newana iwawo vari 2 worakidza vanhu vari 2 kuti you saved my life. I'm where I am today because of you. Kurakidza kutenda. Dai ndandiri ndaita zvipi izvozvo ndiko kuti avo vari 2 varakidza kuti takabatsira hama. Kana wakudzoka kwavari uchinotaura vari kunotaura nehama, tiri kunotaura pachedu. But zvamama akuita manje, mama akurasa ukama, maakuita attitude yokuti so long zvandanga ndichida zvakaita iwe handisina basa newe. Ndo zvarambwa neavo, ndo zvarambwa futi nedare rimwe. Dare rinorati izvozvizvi handiti minda ndeyevanhu vaida wakawapa mukuwirirana. Kana maane mamwe mafungiro endai mugare pasi nawo motaura futi nawo pasina kushandisa force. Mwana wako dai zvaitoita aitombodzoka futi kugara kugadzi achimirirawo kuita negotiation nemunhu wakatengesera pamba pake pamusha wake waigara kuti akwanise kudzoka pamusha pake. Zvokuti ane musha kugadzi haana musha. Aiwa kugadzi wakaenda atengesa aiwedza masengero pamwe pamusha pake. Ndati asi kumba uku kwauri ane musha wake wakaendawo akatovaka pamusha pake. Akatovaka zvokuti pane chibage chatoibva izvo. Ko uyu munda awa maari kutemawo mira asi kuda musha wechipiri, kuda musha wake wekutanga waangaenda wasati aenda kugadzi uripi? Imba dzake mati dzakadhirika imba dzake, asi matongo acho ari pakadhirika. Akatodhirika. Ndingatuma here munhu aone matongo iwo akadhirika? Hapachina hapachina ibaba iyo. Hapachina imba dzakatodhirikwa. Aiwa izwai pane paaigara kudhara izvozvi pane chii? Paaigara kudhara asati aenda kugadzi hapasina chinhu izvozvi hapana chinhu. Asi paripo parikutorimwa. Ndati paripo here? Parikurimwa nani? Parikurimwa nani? Parikurimwa namukoma wacho. Namukoma wacho iye asina pekurimwa. Aiwa muchibva panapo endai mutaure mukoma wacho kuti mukoma ngaarime kwake, muning'ina awe kurima pamba pake. Muning'ina hangatandazeki nenyika mukoma arima pamunda wake iye mukoma ine kwake. Izvo zvinoshambudza chokwadi mudhara chamusiri kuziva pera kuti chii chakaitika pastenda. Saka chiendai mungoti mukoma ibva panapa enda kwako mozotidzorera mozotitaurira kuti unenge apindura kuti mukoma. Asi chishuwo changu chachi chekuti nditume mukomana anoone matongo emukomana wayo paanogara nepaigara nekuonawo mukoma tozwaiswa kuti nyaya iyi mukoma akuzotiakuingina kunze kwekutoti kana mbutoye kuda kuona parikugara mukoma asi kuti achine dzimba hasisina dzimba haana dzimba. Saka uyu mwana muparadzi wakaenda akainjoya kugadzi waakuda kudzoka kugadzi akuchaiti pekudzoka hapana. Dai ndandiri baba wake sei iwewe waitombomutora tombogara naye mukicheni make uchimbofunga zvakanaka kuti mudini pane kuti aende kukonzeresa maproblems kunze anosangana newewe. Bambo mukoro wako rufamba nejerumubhegi unosungwa. Mutozwa maresource monitors watoita basa ravo, watotoda munhu wekusunga pavanhu vatatu ava ende hwani wacho atoko. Wamuziva hwani wacho? Wamuziva? Arutema miti nekuita sei unomuziva? Unoenda Junior Parafini. Right. Ndo pane nyaya bambo awasiya vari muminda mavo endai mogara navo pasi kana mukwanisa kugara navo pasi mutaura nezvo. Asi pari zvino nenyaya yeagreement yomakaita minda ndeyavo, makashandisa mari yavo, makaita zvese zvamakaita, asi makuda kuvabvisa nechisimba. Handizvo kana paine mumwe makahira mari futi ka
uchauya pano chamuona nekuya pano kuti ndakahirwa mari yako. Anoti ari kuya ndati kana aripo. Alright, saka chiendai. Thank you Saparati. Vamos dar uma